mufoni iyi ndo yekutanga iyi mochinzwa achitaura zvasisi vake achitaura kuti sei Tytie chimunzwa achita ndoba akataura zvasisi vake apo avaonani Kumurora, you know, I've been busy because so I've been concentrating on my relationship. Little did I know kuti Murora anga achifamba kana na Kate ndatotumidzirwa ma clips achitupa na Kate. What is the problem? What's going on? Murora akatorara, she is not okay. She's going through a lot. Talk to me in the way, Tytie. What is happening? Chichakaitika. Lauti ataure paanotukana na sisi vake. Oh, she was once married. Ndingati ex-husband ndizindingachichipa but pane munhu wakaita naye mwana, let's say ex-husband. Yeah. Wakamitwa naye ari kuchikoro ari form 3 akuenda form 4. Saka munhu iyeye akazotiza nhumbu achiuya kuSouth Africa. Alright. Saka indasina pakiki ndo zvakangozi pekutanga achiti pane munhu akadai saka auya kuSouth Africa hanzi akambotiwo kuna Kiki wachabvise nhumbu. Saka ikadadanzwa nepavanhu vakamboonetsana naye futi kuZimbabwe ikoko. Abusive mukomana anonzi nezita rake. I need to look for him also. I will ask Kiky handisiziva zita richabvunza Kiki. Mutseka Murora ndinzwe kuti awafara because I was thinking kuti if it's possible I can have you on my platform. I don't know tomorrow because right now noziya tikudana nemadhara anenge arara kasakandisodi kuitira noise. But yet tomorrow I can actually drive and go to my apartment and have you both. Because and I applaud you because Nanshona, I was on your page and I saw you stood by her. Those akakosha shumba. Those akakosha kuti mumire nechi mukadzi wenyu. You guys, do you still remember I once interviewed you on my page? Do you still remember? Makambojoina mani, mambojoina here. Did it live? Serious? So this is the first time I'm talking to you. Alright, alright, maybe they are a sweet couple. Let us know what now. But so what is the action? Now it's also the that cinema plans again because maybe gonna match video matters that our changata tango mira iye ndechekuti kunetsa kwaita chituda kubuditsa mavideo nda kubuditsa mavideo saka takanya kumukowa ndepakaenda hama dzangu kumba pana Kiki akanzwa kudaro because vanobva kutisova kure saka akanzwa kuti hama dzangu dzakasvika kumba pana Kiki and also pakazoiswa Kiki tattoo pakabuda nyaya yetatu ndobva azomboona mavideos abuda isati sindakaura naye papo but angagara achiterete nake utanda kubudisa mavideos. Ko mwana nhumbi yakazodii mwana akazozvarwa so mwana paakazvarwa Kiki akasara ari kuZimbabwe murume ndobva azoti kuna Kiki uya kuSouth Africa saka Kiki anoti mama vake ndo vakaramba kuti auye nemwana anoti saka akanzi endayo egaiwo pozi haikuita kuno ukatizokuzvisise chimboenda wegaona zvakamira sei saka pakasviko kumbo hanzi tobva aitwawo nemwe mukadzi kwaigara nemwe mukadzi asingamino nokuziva zvonetsanetsa plus auzoziva kuti munhu atora chokwadi chaichaichai but vanoti vanga vasina kuwirirana vanga vasina kuwirirana zvakazokonzera kuti Kiki azonogara nebradha yake zvikazotsvaga stenjo. So iwewe you started to date Kiki Murora wenyika atorambana na baby father wake. Yes, but has the baby father confronted you in any way, like man to man? No, I think Jim zvakaitika ndezvokuti akatanga asenda mavideos kuna Kiki ndobva adelita ndobva azondisenderawo but pakandisendera inda ndatobva nyaya naKiki ndobva tangoona tikangosiya zvakadaro then aona zvanyarara ndobva akatanga kutaura kuti ndomabuditsa. Ko uyu ari kufamba achitaura kuti sister yako ye chino iwewe hanzi
une history Chena imozwe manje.